Thank you for tuning into Zim Newsbeat TV with Robert Tapfumani. Zim Newsbeat TV. Thank you very much. Thank you for choosing us. Thank you for your trust. Thank you for your support as well. We value your views and comments. And our motto is, we put you first. Tinoziva zema subscribers, sema viewers, mine mibvunzo mimwe yamunotibvunza asi isu hatigoni kuipindura. Nekudaro tinotsvaga vatingati nyanzvi kana vana mazvikokota kuti aiwa mhuri yeZimbabwe inoda kuziva, inoda kudzidza. Munhu mumwe chete anogona kubvunza mubvunzo iwoyo zvichida kunge tori kana kuti personal experience yezvinenge zvichiitika mukati memhuri mavo. Musingatozive kuti makatowanda mune mibvunzo iyoyo, muri kutsvaga solution kuti aiwa tobatsirika sei. Nekudaro pane mubvunzo wakabvunzwa nevakawanda tichitarisa nyaya dzemasvikiro, nyaya dzemudzimu, nyaya dzemhondoro zvakare. Tikati aiwa regai titsvage Apostle Monalita. Tinoziva kuti vamwe zvakare vanogona kutanga kuita mubvunzo wekuti muri kutaura nyaya yemudzimu asi makutsvaga munhu anonzi Apostle sei. Patinopinda munhaurwa aiwa tinogona kuwana answer iyoyo. Apostle, makati zvini? Ndiri pangu kuma Robert, makadi nacho chando aiwa chiriko asi chiri nani chegore rino aiwa it's warm winter. Yes, handitika aiwa tinotenda manga marova Apostle aiwa ndizvozvo mabasa handitika aiwa tinotenda nekuti matira aiwa regai ndiwaneka nguva yekuti ndipindire mubvunzo iri kubva kune veruzhinji. Chekutanga regai ndibvunze chiti chinonzi mudzimu chii, uye zvakare imimisa Apostle Monalita sei mazvipira kuti uya mundirovere pamuchinjiko? Okay. Right. Inene mukoma Robert, I think zvinhu izvi zvokuti ndiri Apostle ndiri kugamuchira kuti midzimu yedu iriko. Ndakabvira kudhara ndichiita maprogram after ndaendawo kuma men of God akati siyane maprofet chaiwo. Handiti vachingosvika kuti you are a great woman of God. Handiti but imimi chipo chenyu musazoteedzere vamwe vanhu nekuti imimi chipo chenyu chitori different nevamwe vanhu. Chipo chenyu, yes, muri Apostle, but pane chipo chiripo chedzinza renyu, chematateguru enyu, chemusingagoni kuramba. Handiti kana kuchidzinga hachidzingiki, mune dare renyika as well. Handiti saka zvinhu izvi ini ndakambozviramba mukoma Robert. Pekutanga ndikati aiwa ini ndikungonamataka inini mwari wangu ko ndinozonzi. Handiti saka asi even though maprofets aya vaitaura handiti pa1-on-1 this prophecy inini ndakanga ndichizviziva because pane zvinhu zvaindinetsa kumadreams kuti sei sometimes ndinorota ndichiudzwa nevanhu vakaita machembere kana kuti wakaita madhara stereki vanenge vane ndebvu dzewaiti dzakareba dzakasvikapa vachindiudza kana kuti zvinhu zveupenyu kana kuti matare kana kutondichenjedza. Handiti ini ndakachenjedzwa makawanda nematateguru angu. Handiti saka ndakazosvika kugamuchira ndasangana nezvandaisangana nazvo ndikaona kuti aiwaka hapana chinhu chakamboipa ipapapa. Handiti let me try kuti ndaaccepte. Handiti kuti yes inini ndo mazvarirwo andakatoitwa kuti pane chipo chemukati medzinza rangu chigere pandiri. Saka nekuzozvi kuitawo maresearches angu kune vamwe vanhu futi zvevakuru. Handiti vemachechi kwete but vemachechi vandaitobvunza vaindiudza kuti ndozvinhu zvinonzi kunyange nechipo iwe nemamento vanhu vakuru kwauri kuti ubatsirikane urege kuzorasika. Handiti saka ndakaenda futi ndichinobvunza zviri kufambirana papi zviri kudii. Wakanditsanangurira kuti
mwanangu kune atinoti purified spirits ematateguru edu ekuti nhasi uno kana iwe ukafa iwe uchibata mabasa ako akanaka Mwari nevadzimu vako handiti wakaona kuti spirit yako yakachena iwewe inotodzoswa kuzotarisa generation yako handiti ndo paunozoona paya panonzi uyu mwana abva afanana nabamukuru wake kana kuti natete wake kana nasekuru wake ndo zvaita sekuru wake izvi saka kune mapurified spirits ematateguru edu anotodzoswa saka ndo panobva mudzimu ipapo pamandibvunza paya ndo panobva kuti mudzimu maspirits ematateguru edu akashayika wasinowo kupedza mission handiti zvamunozoona kuti kamwana kadikidiki kudai kanotosimudza dzinza katopiwa mota katotengerwa imba katodii nekuda kwemabasa akari kuita vanhu motosha kuti naimika mwanaka handiti inyaya yekuti kuna tateguru vagere pamwana iyeye wakatofawo waine shungu dzekuti dzinza rangu rinosanirwa kupfuma dzinza rangu harisanirwa kutambura ndosaka muchingoona kuti tikatarisa marudzi nemarudzi hatifi takafanana handiti zvaitwa nematateguru enyu ndo zvinokuteererai kana matateguru enyu anga ane nungo ndo zvinoteerana nemi izvozvo kana matateguru enyu vaishanda ndo zvinoteerana chinyi nemi izvozvo handiti saka ndo zvacho ndosaka muchingoona kuti zvinonzi uyu abva atodza kana kuti baba wake handiti kana baba vaiti vakatambira mari wobva watiza pamusha wonodya mari nanamarwei wozodzoka mari yapera handiti mukada kuzvitarisa nhasi uno ndo zviri kutongoitika mune vamwe vanhu kuti zvaiitwa nababa wake ndo zvaari kuita nhasi zvatinoti zviya munhu sunungurwa itai total deliverance yefamily handiti kuzorodza mhosva dzakaparwa nemadzibaba enyu nemadzisekuru enyu ndosaka tichitiwo kune madzisekuru kune madzibaba kune madzitete handiti waitobata rakaipa kufanana nesu nhasi pageneration yedu tinini kana ndiri kubatawo rakaipa mukufamba kwangu ndinotosanirwa kunzi aiwa mweya yemadzitete handiti akafa achiita chipambi akafa hatidi handiti saka ndo zvinongofananawo nemaforefathers edu kune vakaparira vachibata mabasa akanaka ekuti Mwari wakaona kuti ava ngavabatanawo nemamwe maangels ndosaka chiti maangels hatikwanisi kumaverenga akawanda handiti ari kusanganisa akagara ariko handiti naakazotorwa mukati memadzinza edu naMwari vachiselekta handiti kuti ava vanosanirwa kudzoka vafambe nedzinza ravo yes so tichitarisa kune mamwe machechi apostle vantu kuti mamwe machechi kuti vamwe vatungamiriri vamwe machechi tinoti handi vanoti ndine calling calling chipo chinobva kuvadzimu kana kuti chipo chinobva kuna Mwari tokona kuti calling ndeyaMwari asi chipo chekuparidza chipo chekugona kutendeutsa vanhu ndechevadzimu ndechani nekutozonzwa vamwe vachiti musazotedzera zvemweya yakaipa yekwenyukwa ipo panopafambisa sei because ndinonzwa kumwe pane kamwe kanenge kasikireti kekuti imimi ana apostol munouya pamberi pedu motiparidzira mugotuka ti ana midzimu kana mukanya imwe ndobuda muchitotiparidzira moti ibva panano pati haasi kuda nezvako but handisina mbotaura izvozvo ini nemudzimu yangu hatina mboramba asi matirambanisi handiti asi iye nerweseri handiti anoenda kuwedza vonoita zvavanoita vobika doro otonzi chipo chatakakupa kuti chirambe chichiendera mberi saka imi munopafambisa sei ipapo pakuzorambidza vamwe vanhu kuita sei tenda midzimu yavo munoona kuti chimukoma Robert inini ndosaka ndiri kutaura kuti ini ndakabvira kudhara nditi kuzvirovera pamuchinjiko kuti vachatuka vanotuka vachazvigamuchira vachaita sei vachagamuchira nekuti mukada kutarisai zvinezvi a number of people maministers of God vakutanga kudzoka chinhu chaiitika ndechekuti vanhu vavaiziva chokwadi handiti kutoti inini
ndatotanga ndatogadzirwa dzimu rangu handiti nekuti zvinhu zveshe panodzika Holy Spirit gandinyatsitaure senge inini zvakaitika inini Holy Spirit akadzika handiti Holy Spirit adzika ndakazoti rimwe zuva handiti ndokubva ndakaita sekurota ndichirota ari mwana aiita sekuti ari kugwina handiti saka ndakapepuka in the dream ndobva ndanzwa murume wangu ndiye aitogwina handiti saka hana yangu yakarova ndikati kohupedza ndiri kurota zvaari murume wangu handiti apa imagine uchiri mudiki handiti ndakabva ndamuka ndobva ndanzwa voice rakati kurumidza tora mvura nesalt handiti ukushe murume wako handiti maya nechi nemvura yenesalt saka ndakamuka asi chandakaita ndechekuti ndichitanga ndakatega ndiende kumabedrooms evana handiti ndoona kuti vana vari safe here sezvo ndandiri kurota ari mwana saka ndakabva ndapinda ndikatoona vana vakarara zvakanaka but ndakabva ndatichiga nditange ndakusha chi imomo mune vana ndobva ndadzoka kwakune murume wangu ndabva ndamukusha akabva aita sekuvhunduka because in the dream iye aitoti handiti right saka ndobva ndamukusha ndobva akamuka ndobva atanga kuchema akati ruoko rwangu ndofunga aida kutostrokezwa handiti akarara saka ndobva ndamuzora mvura yenichi ine salt ndokubva atoita right but zvichingodaro ini ndakabva ndaoma ndakatooma saidi rese ndatanga kuchema iwe handisizwa kuti chii chiri kuitika handiti apa ndatohaka handiti right ndakangotora futi nhingirikini yandazvizorera chichi ndobva ndaita right handiti right ndopakabva pabuda ndakangona ndakutora trousi handiti jean trousi ndapfeka ndagara semurume zvino handi muri kuzona kwakutotanga kutotaura handiti ndobva atotaura ndini sekuru wake zvakadai handiti ndanga ndaona kuti hongo uri kutomuka wakafa iwe handiti kune mhepo yanga yatumirwa kubva mukati kwedzinza rako handiti ndokubva paya murume wangu ototenda paya otodii then ndakanetseka handiti murume wangu abvunza paya kuti isusu tinonamata ndobva audzwa akanzi ndiripo isusu taitonamata handiti taitokumbira zvinhu zvichidzikiswa ipapo zvataikumbira ini ndainge ndiri murimi anotyisa ini ndainge ndiri zvakadai wakutotaura zvese zvawaiita handiti muri kuzona ndokubva watoudzwa ukanzi hapana apa takatobatana nevatumwa vanyadenga pana maikorapa pamudzimai wako apa handiti saka ukazoona achibata mamwe matare neasha pana maikora handiti muri kuzona takatoudzwa isusu nedzimu handiti muri kuzona saka dzimu ramanga muchibvunza kuti zvinofamba sei kumaministers of God kuti chii hakuna munhu mukada kuvabvunza vanhu vaya unomunzwa achitaura kuti inini ndina sekuru wangu wainzi kana kuti waitoprofita vanhu wachinamatira vanhu wachipona ndina sekuru wangu ndina mbuya ndinani tete wainzi waitoita zvechivanhu handiti but inini hangu ndakada kunamata handiti ndosaka muchinoti vanhu ivavo vazhinji vacho akasiya kunamata akutoita chivanhu full time handiti saka izvi zvinodependa kuti iwewe wada zvipi uri kuda kutoita chivanhu here full time chekuti uri kuenda unochera mishonga yako uchidii kana kuti iwewe uri kuda zvakuti aiwa you acknowledge midzimu yako kuzwa kuti chokwadi midzimu yedu iripo hatina kudonha mudenga asi ndiri kunamata 100% ndiri kunamata Mwari wangu asi ndinopotawo ndichiacknowledge midzimu yangu handiti ndichimbotaurawo navo ndichimbodira chifembo pasi ndichimbodira kana upfu pasi ndichidirawo mvura pasi ndichidirawo doro rangu pasi mawaini angu pasi handiti mawaini haaendi kunodirwa kumvura zvendinoona hangu vanhu handiti nekuti chinhu chekunzi
njuzu patori nenjuzu dzedzinza hana tsungunwa vedzinza ndo anonotorawo masawira awo akachena handiti avanozofamba nawo unogona kutodira ipo pano panze apo wodira waini yako wodira doro rako pasi handiti kwakunodita midzimu yako hapana kana chakatomboipa ipapa haunide kunotsvaga zvinhu zvemasimba ako mumvura ukatoona wakunzi woda unokumbirirwa hanzi chi manjuzu mumvura vosoto wakunotoreswa mhepo dzisidzo zvinhu zvedzinza rako zvinofamba zviri muropa ndosaka muchiona mukumarobert kuti munhu anogona kutorwa apa handiti kutongoya kana chamupupuri munhu watongonzi pakauya nhaime mhepo yechamupupuri akatoenda handiti zvinhu zvese zvedzinza rako kana zvechipo chako zvinogara muropa ndosaka nhasi mukumarobert munhu akauya apa achiti even asina kutaura kuti chipo changu zvakazodai unokwanisa kuchiona even chisati chakutotaura paari even chiine zvachakaitwa pamwe newe ukama kana chii kana mumachechi umu chakavharwa unokwanisa kuchiona kuti mukumarobert mune chipo chiri pamuri chakadai asi pane zvakaitwa wai ndachiona chiri muropa chakavharwa chete mabasa acho handiti but muropa chiripi chirimo yes pane munyaya inonetsa mumhuri takatasana nenyaya yemudzimu nokuti tosangana nevamwe vanhu vanenge vachiti ha ininika vanhu vandigere navo havasi kuzvigamuchira ngatiti inini Robert ndaikarerwa nasekuru ndova ndakakura navo pekupedzisira ndopedza ndakutoziva nezviito zvavo nezvavanofarira kudya sekuru vaya vofa nekufamba kwenguva aminoti nguva yacho zvichida inenge yakareba zvakaita sei sekuru vaya vozobuda pandiri zvinoitika here kuti sekuru vaya vanozobuda pandiri semudzimu vanhu vobva vatonditi Robert wada kuti jairira iwe waigara nasekuru tapumanika muchitodaiso nhasi wakuti hanzi chi unenge wakutoziva kana tumacharacteristics twavo handiti kana ivi kana zvigumwe chaizvo kuti unopedzera kuti ati but wozobuda manje wamudzimu vati wada kuti jairira zvinoitika here kuti sekuru vakandirera vagobuda mudzimu pandiri ugogamuchirwa kumhuri yes unobuda mudzimu wasekuru wakabereka baba kana kuti mbuya wakabereka baba unobuda mudzimu iwoyo sei ndichidaro kuti mudzimu uyu unobuda mudzimu uyu unotanga kutungamidzwa kumberi handiti toti masarudzwa mukumarobert nematategureni saka zvavanoita vanotanga kutungamidza wepadyo handiti kuti watange kuuya 1 kuzosvichenesa dzinza handiti ka 2 kuzosvikotaura kana mune mhosva dzakaparwa mukati mechiumu medzinza handiti wotaura kuti itai zvakati ndo vana sekuru avo munoona kuti vanogona kuti endai kwagogo shumba endai kana kwamadzibaba ningi mudzimu unogona kusarudza kwawada endai ikoko ndiye sawira wandasarudza handiti kuti akubatsirei handiti ka mhosva idzi dzakaparwa idzi handiti mukati medzinza rigone kucheneswa handiti ka right mudzimu iwoyozo zvakare wasekuru baba wababa handiti chinoitika ndechekuti unotumwazve uchida kusimbisa homwe handiti kuti homwe wakuru aya wazouye handiti homwe yasimbiswa yabva mutumabasa tumwe twainge ichiita tusina kunaka tomboti ndini ndanga ndine meso kuvarume handiti homwe iyoyi inosanwa kutanga yacheneswa nasekurawo kana nambuyawo wauya wandakakura ndichiona handiti wakatombenge tichitamba ndichizova tumatricks twese chii vanowepo nekuti inini wagone kuti wandisimbise hana yangu
kuzwa kuti kana ndikanzwa chinhu handimozwa madhirama emuno atinombonzwa aya mumatare evamwe vanhu kuti mbuya hava netsika yekuti kana kuti sekura kana madzimai kana madzibaba kuti munhu akabuda ari kupinda rutoti uri kuona abuda uyu ane nyaya dzakazodai zvakadai zvakazomira mozonzwa unzi kumatare kwanhingi kwakaitwa noise yekubvunzana makuhwa inyaya yekuti hana yemunhu ye inenge isina kudzikamiswa kuti chinhu chawanzwa chinochengetwa handiti chinosanirwa kuita sei kuchengetedzwa kwete kuti uchiparidzire unofanana nemi chaiko ana mukoma Robert togona kutosheya nyaya ipapa handiti ndobva ndati handidi kuzodzinzwa saka imimi kana muri munhu akura mubasa rake nekuti masangana nenyaya dzakawanda handiti munotodzichengeta handiti makutondibatsira kuti madii maita zvakati madii maita zvakati handiti zvotoperera patiri vairi saka ndo zvimwe zvinourira dzimu iri rasekuru kana rambuya ava vakabereka baba wako kuti iwewe sehomwe umbotanga wasimbiswa ende iwe sehomwe urumuke muti mabasa twakaipa chingave chipfambi chingave chinyi meso kunyima unosanirwa kutanga wabikwa nedzimu iri rasekuru ava kana kuti rambuya ava vakabereka baba vako vari padyo ava saka kana zvapera izvozvo dzimu iri raona kuti aiwa homwe yangu zvechokwadi yaiita zvese zvatanga tichitaura asiya tumwe tumabasa twese twakaipa ndopemunozoona kanga uchigonera chipo chako unochizoona kwakuchiuya zitateguru rakuuya rakusvikotaura ende ava vanototaurawo sekurawo kuti kwakuchiuya vakuru wedzinza handiti kuna ningi ari kuuya kuna ningi ari kuuya saka zvechokwadi munotoona wakutouya ende vachiuya vanorondedzera zvekuti imi wedzinza munotoziva ndosaka tichiti isusu dzimu rikadzika ngapave pane wedzinza vanoziva musati mabikira madoro musati madii vanoziva kuti zvechokwadi dzimu radzika iro ichokwadi nditateguru ningi handiti hongwe vanhawo mukoma Robert vari kutaura kuti unogadzirwa kumasahwira nenyaya yekuti godo ranyanya mukati medzinza chokwadi mudzinza kana uri munhu ari straight iwewe haungashayi 1 or 2 haungashayi 1 or 2 ende vamwe vanhu vechikuru handiti vanotokutaurira kuti aiwa isusu zvakadai handiti zvakadai munoona inini for example ndairota ndichiona murungu handiti ane zifesi zihombe ane ningi bvudzi raisvika handiti akapfeka zvinhu white handiti asizve haushayika munhu kunyange vabereki wangu wakafa ndisati ndaziva asi ndakabvunza tete handiti wakanga watowo kuma 90 years varipo vari vapenyu handiti ndikavabvunza ndokurota hope dzakadai wakati aiwa ndotateguru wedu iwawo handiti ndokwatakabva we are from Portugal handiti saka wakazenge wachifamba wachidai wachiita mabata trade avo vachiroora vachidii kuchiitwa dzimhuri nemazulu nechii nemashona you see things like that wakandirondedzera zvese zvedzinza redu handiti muri kuzvona ndichinge ndabva mukunge munhu uchirota ndichinge ndabva mukunge wakubuda pandiri handiti muri kuzvona saka iwewo unosana wange uchitoziva pane hama dzinoziva rondedzero yedzinza rako handiti zvekuti pamanouya iwe unenge wakuziva nekuti vamwe vanhu iko zvinezvi vari kubikira ngozi handiti doro ngozi yaichipretenda kuita sekuru ningi munozviziva sei kuti takanga tichiomberera ngozi pai handiti munhu uya iye pachake anochinja hunhu zvaitotaurwa nedzimu riya zvokuti munozvibvunza kuti naini ko munhu zvaakuita zvinhu zviri opposite nezvakataurwa kana zvaitaurwa
nedzimu rake ndope munobva maziva kuti taiomberera ngozi. Handiti muri kuzvona nekuti ngozi inozokusiyai muri muconfusion and fights sezvo takaitwa pabhaibheri takazosiyiwa tiri muconfusion and fights nanhasi nebhaibheri. Yes. So ngatiti zvauya sekuri vauya pandiri asi vari mudhuze vari kuramba kuzvigamuchira ndingabatsirike sei? Hama kana dziri kuramba sekuru varipo vatodzika zveshuwa and vari kutaura zvinhu zvine sense. Hama dziri kuramba kugamuchira asi ine ndiri kudzoka futi pakuti hakuna pasi pezuva unless wakazvarwa uri one. Hakuna pasi pezuva unyange wakazvarwa uri one. Ko baba wako wanga vasina hama, mai vako vanga vasina hama. Handiti nekuti mai vako kurudzi kwamai vako chaiko kunokwanisa kuuya kana sekuru kana mainini. Handiti vanogona kutouya kuti semwana wemunin'ina wangu rikatinzwe zvikutaura dzimu riri ipapa. Handiti ende kana dzimu raonekwa kuti zvechokwadi riri kunyatsorondedzera zvese. Handiti kana mainini waino tumwe tumaideas twawanozivawo mukati medzinza ranga rakaroorwa mukoma wavo vane zvinhu zvavanogona kupika kuti handapikawo 1 or 2 things. Handiti pane zviri kutaurwa nedzimu iri then iye toti munhu uyu dzimu rabuda ari kuna Sahwira. Sahwira anosanirwa kunge achiona kuti zvechokwadi dzimu iri handiti rauya rakachena. Handiti idzimu rechokwadi hapana mbereka dziripo. Handiti hapana mazimweya engozi echi aripo ari kutaura apa. Saka hamawo iyoyo inenge iripo angave muzukuru angave chi anongofambawo. Handiti achiteererawo zviri kuita sei zviri kutaurwa nechii nekuti kuti ubva wazoti hauna kuti wakauraya vanhu here mukati medzinza mekuti unobva washayawo munhu anogona kuzomiririra pazvinhu zviri kuitika pauri haungashayi. Yes. So ngatiti muchidzidzisa makristu nevatungamiriri vavo mhepo iyi yabuda ini ndiri kuimba kupresident worship ndinotozikanwa kuti mukoma Robert kana vasipo president worship musiwo yokune kuri lololo mhepo yobva yati tugu ndiri kumberi kuenda kabata mike munhu wamwari obva asumuka obva amhanya obva atsanga kuzondibata musoro ibaba demon. Tingati here kana mhepo yauya vanhu vanofanira kuipa nguva yekutaura ndini ndingi ndiri kudei pane kungoidzinga pofambiswa sei ipa kuti ini ndikozotsanangurirwa kunzi akononzi manga mamanifesta ndizobvunza saka zvandamanifesta vati chii vati ingozi vati ndiani asi tokonzwa nekuita sei inongozodzingwa pangafambiswe sei ipa pakuti tinyatsodzidza inini semukristu nemukristu ari kunditungamirira nevari kuonawo mukerekemo. Right. Inini mukoma Robert inini chitori chikumbiro changu mumasangano kuti vasade kuvhara midzimu yevanhu. Handiti ende zvimwe zvacho chinoita kuti vakurumidze kuda kurova vanhu ende vanga vachirova kafuti vachidi right. Nyaya iripo ndeyekuti vanenge vada kuvhara kufumurwa. Handiti muri kuzvona kukurumidza kudzinga kuda kuvhara kuita sei kufumurwa nekuti mudzimu hakuna munhu asingazivi kuti uyu watowo mudzimu munhu atosvikirwa. Zvasiyana nedhimoni rinenge richiti toda kutomuuraya toda kutomudya uyu takatomupedzera uyu takatodai. Iri ndo dhimoni. Uyu kana kuti titori mukingdom achitofamba senyoka achiita sei achibudisa rurimi kunze idhimoni. Handiti mudzimu wabuda munhu atoti vanotoziva vanhu vaya kuti mudzimu. Handiti muri kuzvona. Saka chinoitika ndechekuti vanenge vari kutya kufumurwa paya saka vanokurumidza kuvhara kuti dhimoni zvakazodai but vanenge vatonoti munhu uyu anosvikirwa. Saka inini ndaikurudzira kuti vanhu kana makachena mumachechi umu handiti manga madii imimi handiti kuti manyatsoona kuti munhu uyu mudzimu zveshuwa madii kumurekodha mazuva ano kune mafoni murekodhei ndimani taurai ndiwani taura handiti then munhu otauraka
zvechokwadi mukoma Robert kuna vanhu vanotondidaro kuti munoziva kuti apostoka inini ndakasvikirwa kuchechi ende tateguru wangu akatotaura kuti muda kundidzingirei ndini ndiri kuchengeta homwe yangu iyi ndiri kuchengeta dzinza rese ndiri kudii muda kundidzingire chii muruda kuti homwe yangu igozosangana nematambudziko zvikanzi asi ndakashambidzika kuti paitodzingwa zvichinzi out enda chichi handi muruzona zvikanzi asi sekuru vaya vakazodzoka wakati handichadi kuona uchienda kuchechi ikoko ndosaka makuona kuti kuzvinizvi machechi edai ana Anglican ana Methodist ana Roma kunyange wachinyeberawo zvokuti chichi but vanhu vese vazara ikoko beki ende mukada kutarisa vanhu variko vese vagarwe varimo havo akanyarira kudai then vanozongoita zvavanoita vari kudzimba dzauko handiti vanhu vese kuzvinizvi vakadzokera vakambotiza vachifunga zvisvino kumafaya chechi kwe vatonoti vari kunotorerwa midzimu yavo handiti kumafaya chechi but kune vamwe iko zvinezvi ndiri kufara steriki mukoma Robert vari kudzidzisa vanhu asi munhu wandakanzwa kunyange zvisodii ndogara ndichitaura munoziva kuti Prophet Makandiwa kubva kodhara ndakawanzwa vanhu vainamata so handiti muchechi mavo ndikavanzwa vachiudza vanhu kuti muri kutukirei midzimu yenyu ndanzwa muchiti he chini muchituka regerai kutuka midzimu yenamatai Mwari regerai kutuka chi nhasi uno uri kuzama futi zvekudzidzisa vanhu handiti kuti kune mapurified spirits ematategureni anodzoswa handiti ogara paanogara kuti wafinishe bhizinesi ravo rawakaparara vasati vapedza maybe vanozvidza kuti mhuri yedu haisani kutambura haisani kudai handiti vakataurazve vakati not all marine spirit are evil but nyika yese ikati dhuma maona wakubuda pachena maona tarisai Prophet Makandiwa is living his life handiti ari kuzama kukudzidzisa kuti musatuke zvinhu izvi handiti not all marine spirits are evil spirits Mwari wedu kusati kwane wasati wademarketa kuita mademarcations aya ekuti pane earth inevhu nechi handiti tinoziva kuti yakanga ingori mvura chete handiti Mwari spirit yavo vaitogara mumvura handiti ndo mavaigara saka munotadza neekuita kingdom yekwasatani handiti nekingdom yekwamwari mumvura imomo semaplies nepanapa pasafese patiri apa kuti izvozvi inga tinototaura kuti kune kingdom yemasatanist macult handiti kune kingdom yaMwari saka ndo zvinofanana nemumvura saka vanhu vakuti chinhu chese chemumvura changonzi chakaipa but Prophet Makandiwa wakatotaura chokwadi ipo paya handiti kune kingdom yakatoipa kumvura ikokwekwe kune kingdom yakanaka ezvakanaka saka zvetiri kungotaura kuti kune midzimu yedu yakanaka kune midzimu yakashata kuti kune vanhu vakafa handiti kumatateguru edu vasiri right kune vakafa wakachena inini kana ndikafa nhasi mukoma Robert ndoda kuti zita rangu rirambe richitaurwa nekusingaperi spirit yangu idzoke isvikogarowo kuvana vehanzvadzi dzangu kuhama dzangu ikoko ichiita basa yakachena yes nokuti ndakatochena ndikutorarama ndakachena mukoma Robert kukudza midzimu yangu ndichinamata Mwari wangu nothing else handina chimwe chendinonotsvaga chekuwedzera cheurombwa nekuti ndakaberekwa ndine chipo changu chakakwana handiti saka ndinokudza midzimu yangu ndichinamata Mwari yangu ndinotiraya kuti Mwari kunyange ndatadzirwa ndigonesei Mwari ndiregerere kuti mwoyo wangu ugare wakachena pamberi penyu handiti nekuti izvo zvekutadzirwa ndo zvimwe zvekuti unopedzera wabatikana wadi handiti but unoramba uchiti Mwari ndigonese ndigare ndakaita sei ndakachena kuzoita kuti panoparira nyama nemweya ndoda kuti mweya wangu ugozodzokoka uchitarira tuzukuru netuzukuru handiti yes saka tiri kuti tichivhara program yanhasi kuti kana mudzimu uchinge wapotera kana mhepo ichinge yauya ibasa renyu imi vedzinza kutsvaga chauya apa kuti muone kuti ndiani uye chakachena here uye zvakare tichipedza hazvitadzise munhu kunamata yes hapana chinokutadzisa
kunamata apa zvechamuhande zviri kuitwa mazuva anezvi because pano mukoma Robert panouya vanhu vemachechi ese handiti ma7th day maroman catholic mapentecostal acho chinyi mafire mawhatever vanouya umatare maministers of God acho vanenge vachifona vachiconsulta online kuti nyatsotidzidzisai apa munhu waMwari zvechokwadi mativhura meso edu zvechokwadi ndosaka makona kuti iko zvinezvi tikada kutarisa nhamba yacho inenge iri kukura tinenge taapa 50% iko zvinezvi yemaministers of God wava kutaurira vanhu chokwadi handiti kuti wedu hapana chakaipa pakukudza midzimu yenyu kudzai midzimu yenyu namatai Mwari nothing else handiti handitika mashoko enyu kupedzisira kuvanhu vari kuona program pazuva ranhasi ndekuti chitakata sana nenyaya yekuuya kwemhepo dzemudzimu right ndoda kungokurudzira vanhu kuti munosanwa kuchenjera pakuuya kwemhepo dzemudzimu even dzechikristu nekuti kune ngirozi dzakashata dziya dzakadzika naSatani dzinofurira vanhu kukomita zvivi handiti kutadza kudini handiti ingirozi dzakadzika naSatani dziya naLucifer handiti dzitoriko saka munhu paipai paanotanga kuti achishimanda nendimi achidi handiti ongororai kuti zvinhu zvaachataura zvine kuvaka here kana kuti zvine kuputsa uye ongororai nemabasa ake kuti is this the Holy Spirit yadzika zvechokwadi pamunhu kana kuti ndo ngirozi dziya handiti dzefeki handiti dzana bhao handiti ngadzichenjererwe handiti dzaLucifer kuti hadzisiri dzere dzadzika pamunhu nekuti chinhu chese mukoma Robert chezvipo chinoda kuongororwa ingave iri Holy Spirit iri kunzi yadzika pamunhu chino nechino ngazviongororwe kuti iHoly Spirit chokwadi here handiti kana kuti iSatani ingirozi dzaSatani dziya dzaburuka pamunhu dziri kuda kuti manipulata pano handiti munotarisa mabasa ari kuitwa nemunhu ari kuti inini ndiri prophetess ndiri pastor ndiri apostle mabasa ari kuita akamira sei semaapplies nevagarwi kuchivanhu kuti mabasa ake paauya handiti pane richiri kushanduka iye munhu pakuita kwake kwaanga achimboita kusina kunaka handiti abva ashanduka here nofanana nevanhu vakuti anotendeuka mukoma Robert achibva kubhawa chaiko vanhu vokuti imi hureriya matiratenduka but hureriya rinogona kukuratidza izvechokwadi kuti inini ndatendeuka pachokwadi handiti nekuti haachadzokeri futi kumabasa aya aaita sei aaita yes handitika aiwa mavanzwa apostle kana muchiti aiwa apostle apa handibvumirani nemi chirongwa ndechenyu uyai mugare pano pandakagara apostle vogara apa todzidzisana tese tonzwa kuti munhu pekupedzisira anozoti aiwa inini pataura vanhu vaviri ava ndada zvangu kusarudza zvakati toziva kuti vanogona kuzoti aiwa vakuvhura mavhesi avo vachiti aiwa uyu munhu azodai bhaibheri rakauya rakataura zvakati hongu tinozvinzwa asi tiri kuti huya nemapoints ako mogara pasi vamwe ndoziva kuti vanozopedza kuti inini zvangu handiti zvekubuda patv unoramba sei kana uchiziva kuti shoko rauri kutaura rinovaka vana veZimbabwe. Pane maprograms aApostle Monalita akawanda ari pano paZim News Beat TV. Kana muchida kudzidza zvakawanda nedzidziso yematopics akasiyana-siyana avanotipa, endai paplaylist motsvaga Apostle Monalita, munowana maprograms akawanda ipapo. On behalf of the crew led by Elizabeth Nyaguyo, our camera person for today, my name is Robert Tafumani. For now, it's bye-bye. For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani.